Kampinza, Chitungwiza, Manyame, Bulawayo, Mutare, uyu uyu, pindai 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 pindai. Ndadedzera wani Bare Airport, Chitungwiza, Manyame, Kampinza, Notoni, Masingo, Bare Airport, Chitungwiza, Manyame, Notoni, Bulawayo, pindai pindai, yeah ya ya ya, mota yangu inozara chete. Masvingo, Mapurazi, Rodero, Hefiridzi, Notoni. Yeah! Ndikubatika. Hausi kubatika. Kubatika. Alright, uri kuwanika kupi? Eh? Unonyizogara papi marabhero? Pamasturu. Kana kuti pamasofa. Ndakaneta pamheta. Ona kashamari. Ini ndiri kutaura kuti zvoni kwauri kuwanika ndekupi? Oh, kwa Drift Ernest. Drift Ernest? Yes. Aiwa, Drift Ernest ndo nazachiita zvokuita mavhidhiyo. Yes. Ndokandogara. So utaura kuti pachannel ya Drift Ernest ndo pauri kuwanika? Yes. Ah. Ndatopo. Anyway guys, tiri kuti zvoni subscribe to Drift Ernest. Kana muda kuona zvinopisa. Pane misanganiso sanganiso iripo ipapo. Yes. Taura kokupedzisira. Eh, remix iripo, musanganiso uripo pa Drift Ernest. Thank you.